Sei ndadzoka zvakare neimwe nhau handizvo tinokadza here kana kuti yenge iri nhau yenhema ndobva yatenderedzwa asi kwayakatenderedzwa inhangu personally ndakazvimirira handina kukuona chandiri kuona kutaura kwandiri kuita kunoku ndimapost ari kuratidza kuti apostwa nani nababa Charles Charamba kana kuti vanhu vapastor Charles Charamba handiti tose vazhinji tovaziva kuti baba Charamba vanoita zvekuimba asi konzi kune munhu wakataura kuti hanzi baba Charles Charamba vakaita accident vakafira passport muona manje kuti ndizoti zvakafamba mumagroup api I don't know kuti nditi paFacebook here handizivi nekuti handina kusangana nazvo kuti nditi kuInstagram here handizivi nekuti ini ndakazvimirira handina kusangana nazvo kuTwitter handina kusangana nazvo saka zvinoreva kuti here kuda message yanga yatenderera mumaWhatsApp groups yatenderera mumaWhatsApp groups kudana mudhikoni kana kuti maservants kana kuti vamwe vanhuwo vanoshandidzana nani nemunhu waMwari baba Charles Charamba kuda ndiwo vakazondosvitsa shoko kunani kuna baba Charles Charamba akati aiwa kune munhu kutenderedza mukati memagroup kuti kuda maita accident mukafira passport muona manje indikatoti zvaka zvaitika kupi ini chandakazongoona vanhu vachitenderedza mascreenshots zvikanzi nani nababa Charles Charamba. Blessings to us all. Pastor Charamba and the family are all good and sound. Nyasha ziri kutichengeta. We thank all those who contacted us to inquire about the false news. We have not been involved in any accident. We also forgive the authors, script writers, and voiceover artists who created the infamous joke. Up to now, I don't know kuti ndiva nani. Zvakutoti handifunga ndiri ndega, vamwe ndofunga vari kutokadzwa kuti zvaitikira kupi. Muona manje tikazoti zvaitika kuWhatsApp group here, kana kumagroup ekukereke, kana kuti kumasale group. I don't know if they have sale groups kuti kukereke ravo. Handiti ndaisa disclaimer nekuti handizivi. Zvikanzi nevamwe tipeiwo chokwadi chizere tizive. Handiti ndobva uyu Bdwelens ati hanzi Pastor Charles Charamba is alive and well. Indakaconfused kana chichi kuitika asi pane zvaitika like I said I don't know kuti angatanga kuspekulatisa ndiani zvikanzi nevamwe zvakare hanzi tafawa kakawanda zveshuwa ndingori pano vanhu vese vachaziva kuti ndiri munhana waita hako dai vanhu vaenda kuchikoro cherunyararo chekudzidza kunyarara kana vasina zvekutaura. I'm playing his songs right now ndikupindire tiri kuzviziva ndevamwe zvikanzi saka vanhu vati vashaika vazviwanepi handiti zvikanzi so who is spreading the rumors and why vanhu vamwe ndokuti was waiting for this people need to stop this thing vanhu vanonzwa zvichiita sei ko amana tapinda busy nekungoti naimi ndimi kaishuwa kutotadza kudya nemakozi lokudhaya ndaichinzi yapera zvishuwa vanhu vakushaya zvekuita pasocial media. The man is alive and well zviri correct kuti havana kushayika inhema zvikasaka washayika wacho ndiani vanhu vakwane zvokwadi kuda kunzi vane information here minister regai chimuzoiswa pauyu zvenyu vamwe ndokuti zvakare kutenderedza uzim celebs yatenderedza the same thing asi chabva kuFacebook ndo vanaenda kuFacebook ndonachitesa kuti saka vari kutenderedza vachiti kuti zvikanzi Pastor Charamba is alive and well handiti saka ifake news idzi zvikanzi vanhu vanonyebereiko ndatonoti RIP shwa munhu ari mupenyu zvinhu zvakashata. This has to stop honestly. It's not nice. Ndichikura I wanted to be a gospel artist asi ndoshaya ndaiimbei ndevamwe ko news dzekushayika kwavo dzafambira kupi like I said ndofunga nditoriwo musemu direction uyo kuti ndanga nditori confused kuti zvafambikira kupi kwachoni handina kuzviwana zvikanzi kozi hatina kumbowane zvazvo zvanga zvatangira kupi zvikanzi kuda kukereke kusvondo ndokwazvatangira hausi kuenda kuchechi iwe ndosaka usina kuzvidiwa kuti ndokwazvaitika zvikanzi WhatsApp nekuFacebook ndokwazvachiitikira zvikanzi asi vanhu vanoizviitire zveshuwa kushuvira vanhu kuti vashayike. Shame on those people. Imbori nyaya yei tangoganhira chii chanyatsa kuitika. Mufundisi Charamba haina kusvika kwatiri 1 yekuti vashayika.
maybe yakagumira kumaraini kwenyu ndo vamwe avo. And on that note, please give Bana Mai Chiramba their followers kana their flowers while they are alive. Hai, unouraiwa zvokwadi uri mupenyu. Vamwe anambuya vauraiwa katatu munhu achida kurovha kubasa. Handina kumboona fake news idzodzo, but I thought tasikazokuti chichikaitika gandigumire ipapo. But why would you lie about something like that? Vanhu ngavatye Mwari ndevamwewo. Zvikanzi tatonzwa nemi tatisiri kuzviziva, vanhu musatambe nekushayika kwemumwe munhu. Pane song yanyorwa iri kuenderana neaccident. Ndinoti makadii kwese kwamuri. Aiwa, because yahu 2020 yakaoma zvokwadi. Why do we spread falsehoods? Unotonzi chipoko kana one long time industry ndevamwe vangu vachase izvozvo. At least kanzwa kuti variko. Fake news dzacho dzakapostiwa kupi sei ndevamwe, like I said, nenewo handitozivi kuti zvaitenderera kupi. Ndakuzona zvokunzi havana kuti accident. Ko vanhu chii chinonakidza pakunyeba wese kuti munhu ashayika? The joke is infamous. That's good to hear they are safe ndevamwewo avo. Ndichiri ipapo zvakare ndochibata nhau yekuti vazobudisa zvakare imwe video vachitaura kuti aiwa isusu tiri safe and sound, vachitaura kuti vabva vatoti tinoti kune ivavo murume wakagadzira audio nemudzimai ndofunga yavo wakagadzira audio dai vashandisa mahwi avo iwawo kuparidza kushumira bhaibheri shoko raMwari vachispreada the word of God and love to people rather than kurevera vanhu nhema kuti hanzi mufundisi noMwari baba Charamba namai Charamba nemhuri yavo vaita accident, vakapararira paaccident ipapo pasport. Dai Mwari vavaregerera ndo zvavakwanisa kutaura mufundisi Charles Charamba. Asi on a good note zvedu, ini ndakanga ndapesera kwaona kare, he looks very fit, vasimba, havaroza kuti zvinhu zviri kuvaitira zvavo. I don't know much about baba Charamba namai Charamba, asi ndangoona video yavanga vachita yavakuratidza kuti vakagwinya zvavo. Ndaiona kupage kwavo vachitaura kuti aiwa takagwinya tiri kuno, Mwari vari kutichengeta nenyasha, ivavo vanhu vacho tinovaregerera in advance. Uyezve tichingoti panguva ino yezororo dai vanhu vaita sei varamba vachichengetedzwa namusiki wedenga, ndo zvavataura. Pastor Charamba ndo mashoko avataura pavideo yabva kutopostiwa izvo zvokutaura kwandi kutoti kuno vanenge vada kuona video yacho niyo yemunhu waMwari baba Charles Charamba vanotoenda kupage kwavo munototo kusvika iriko yakakugarira ikoko vachitaura nemuromo wavo kutodaiwo so. Saka asikazi kuti audio iyi yakanga ichitenderera kukereke ravo ivo baba Charles Charamba here kana kuti mamwe makerekewo kana kuti mamwe WhatsApp group akangosiyana-siyana, I don't know. Tichiri ipapo tochiinda zvakare pane imwe another fake news iya takambotaura yekuti kuna mai vainzi hanzi nigirikini vakazviuraya mushure mekunge vabata mwana wavo red handed aine murume wavo. Iyi yakazobuda zvikanzi, but vanhu kana mazogara sonai mabhotoro zvishoma, shuwa kwete kunoba mapikicha kuti vanhu vabvume mastories enhema. Hakuna mai Chanel uyu atotorwa mapikicha ake kuti munhu awane malafu nemalikes. Handiti anenge DJ ndamboitaura kune imwe video zvako, but ndasina kunyatsa kubata kuti nigirikini yacho yakamira sei. Ndobva yatobuda munhu wacho anenge atori popular, anitori munewspaper, translating is my way of life says Gukenas Emily. Handiti inewspaper irori rakatobuda yera Gukena uyu rekunyika kwavo ikoko kwari hazvina kushata, atorimo mukati medJing yake iyo yaanenge achiita enzi Timo Elvis Nesta at Timo Elvis 254 ndofunga ndouse name rake rechi internet kuti kana vanhu varida kunyatsa kunokonfirma kuti munhu uya here wanzi wakazvipfuudza dzaiva nhema. Saka ndati ndirambe ndichidzokera pakuti nyaya iyoyo yaiva yenhema, vanhu vairi vanhema, ndokusvika ari vanhu vatozoitenda. Ndosaka ndati regai ndikorekte nekuti katomboita video yacho iyoyo kuti kune mai vakadai asi kwanzi inhema. Is a lie, fake story. Zvikanzi namwe takazviramba isu, takazvitaura kuti inyaya inenge novel. Mahwani kandi ugoshaya kuti vanhu mazvibatanidza nguvai. Inga we told you kuti foto riri kuZambia fashion police
muona ndokwaringi sikakureva kuti munhu vakatotora foto rekuzambia ndokubva tononyora totofunga kuti pakudai zvozvi kunyika dzimwe tiri kutonyogwawo mastories tisingatozvi kuti tinge chinzi kudini muona manje vanhu vanonge vachinyora zvikanzi nevamwe zvakare seriously meaning kuti nyaya yamai Shani ndeyekunyeba zvikanzi it was a fake story yamai Shani yacho iyoyo zvikanzi zvokwanounopera strong kana face yacho ine kauzambian I don't know kuti Zambian faces dzinoluka sei. We told you nezuro kuti akuna nyaya yakadero vamwe ndo kuti takazvitaura izvi kuti hazviiti ndikuone futi muchindiedhawo zvimagrupu zvakada sezvo like I said before, I literally don't know kuti nyaya iyi yakabuda mugrupu rinonzi chii. Saka ndo yandanga ndava nayo pano hangu nyaya yemafake stories iyoyo kuti number 1 fake story yekuti munhu waMwari baba Charles Taramba vakaita accident. Number 2 fake zvakare story yatakabusa ikambonzi kuna mai vakazviuraya nekuda kwokuti vaona mwana wavo akaita se achita zvaita nastepfather. It was a lie. Hakuna zvinhu zvakatika izvozvo. Mufananidzo wakatorwa ndowaDJ wekuzambia. Mwana manje saka ndati ndidzoke ndichikorekta because isine taona nyaya mastreets saka tikaona futi nyaya dzichikorekta dzichitaura izvozvo tongozitaura zvakare tichigasa kuti aiwa statement iriya nevideo iyaiya zvatakataona kuyakwa kwadzinhema idzei dziri nhemawo saka we have to talk about that. Saka rekai ngoti ndo zvandanga ndava nazvo muvideo rino chikuti all the best kune munhu waMwari baba Charles Taramba nemhuri yavo chakubata zvakare pachikamu chinotevera.